mazuva wangogara chii chauda kuita hanzvadzi? Pacheri baba ndakupa mukana wokuzvitengesa kuti kune munhu ari kuona inini chandokwanisa kuita muupenyu hwangu ndezvinoti kana ndakawana zvinoti zvinogona kupa upenyu hwako hufambire mberi, usaite munhu anoita mari yekuti asi yekupiwa. Ndosaka ndati ndakupa mukana yekuti chaona kuita hanzvadzi chii, kuti pane munhu ari kuona ati ndanzwa zvitaura naJuliana ndinogona kuita zvakadai. Wakawashanda musaluni? No. Saka chaita kuti mbomira chii manje? Rende chei? Mari yanga isingauye? Transport and Oh, okay. Transport. For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani.